baba Isabe wapindira kamu studio poshongora zviri seisei mamunzwa takakatineka kuseta ITF chipo jokonya madzimai kaya akavarwa dhukure white vakapfeka dress white vakabereka mwana ndobva wawina yet one time baba vamaudi chikonzo kwamurambinda varipo pachimuti pandiwo mamerenga message yenyu ichibva yanzi nema nenyaya yekuti ndiri kutsvaga network ndine nyaya yekwachifi nema okay ndabva ndatoipinza paline up yatopinda yekwachifi nema iri kuti kudini papa nyaya yekwachifi nema ma1 regai ndingoti mukoma kepi nemuri yeZimbabwe nyaya iyi yakaitika kunonzi kwachifi nema headman requester subbook requester ina gweja anoshanda kupena longa angane mukadzi waidana naye ane vana vake vatatu ari pamba apa achibvanzira mukadzi ndine pamuwiri gweja ndiyanga achisapota munhu uyu padeni gweja achibva ikoko achibva kuti amai vano yavari kutamba ndokunetsana nemurume uyu achiti inini zvepano handishada nekuti une dzako dzaunotsikisa zvandakuita pana pandipe mari dzangu ndigweja uyu achudza mudzimai achudza mukadzi wanga achifambidzana naye kumateni mari akanzi ini ndakuenda nemwana wako 2 years kamukovana ikaka ndokachatsira mari dzangu aka ndakutoenda nako kabatwa kamwana kachidhonza kachita sekwa vashandi vepapa vachita sekwa hei kamwana kusvika gweja bvute kamwana taka atawa nekamwana ndokurara nako ndokunoswera nako mukadzi achivaenda kumapurisa nyaya yange tosvika kutira kwamambo yange tosvika kuti ndo nyaya yaitika ishi kuti mukomana uyu atora mwana sazvadaro mukoma KP no ndinenge ndatikanganise pandataura kumadzishoko nyaya iyi ndeyekwasaburkweza headman requester ari chief makoni kuri kunyasura andidika iko nheme ichazuya ndokakaitika nyaya iyi mukomana achibvatora mwana ndikubvatiza naye atiza nemwana nyaya achibvatirira kuti kune mwana atizwa naye vagari vemudzimba vabva vaziva kusanganisira kwacho kwaheadman vaziva zvaitika zvadaro mhuri yeZimbabwe inzwai mukadzi uyu achibva enda kumapurisa ndokunoripota kuti kune mwana wangu aenda mapurisa achibvapiwa nyaya mapurisa akati mune phone number dzake iri mukomana varida kuona pekutangira bayai 0736263536 fona iyi namba haina kumboti uyu not reachable akaenda kuti not available hallo zeta rapi pakati tina nhengi panapa tikumbirawo mwana waenda nazvikanzi mwana tangai maisa $200 yangu paeco cash mwana ndinaye ari safe but isai $200 yangu pafoni udzai mukadzi yeye andisira $200 yangu akaisa $200 yangu mwana ndikupai ndokurara nemwana ndokuswera nemwana achingori nemwana shamari tipe mwana ndiri kuda $200 isai $200 yangu pafoni anozviziva kuti namba iyoyo inombomsendera mari namba inopinda mari yes so imimi ndimi chasaridza zvamunoda mwana ne$200 mari yakatsvakwa baba pati mari yakatsvakwa mhuri yeZimbabwe aina kuwanikwa mwana uyu ndokuzowanikwa ari pachechi pamwe paangari akutoda kurumwa nembo nekuda kuzvanga akangopfeka zviye zvekuti angangotorwa mwana achibva aenda ezvo paidhonzerana mwana uyu boyfriend negirlfriend mwana uyu pane kudhumira kwakaita achizowanikwa madzimai vakamuona vachibvaisa pagrupu zvikanaishi mwana ari kutotsvagwa uyu kune nyaya yachoyo ndokuzoona mwana achibva anoonekwa apa ine tiropa tumwe tiri pamhuno asi ropa riri pamhuno ratidza kuti iwo pakumbodhonzera nemwana uyu ndo pakakuora mwana saka mwana uyu paakazoenda naye akaenda ari mwana aitorwadziwa mushure mekudhumirana vachida sei vachidhonzerana but mwana akawanikwa but nyaya iri maoko emapurisa ari mwana komana 2 years mwana sikana 2 years hana kumbunyikidzwa hana kumbunyikidzwa asi mari yakatumirwa here kuna gweja haina kutumirwa iye ndiyakazongosiya mari inofunga nenyaya yekuti auda kuenda kubasa kwake nguva iri kufamba ndobva ngosiya mwana pane pangu paine imwe chechi mari yaida kudzoserwa gweja kubva kumukadzi uyu yange iri mari yei ipapa anoti kwanziso mukadzi uyu ndaimuchengeta ndichiita zvese but ari kutozvichi ari kutsikisa dzimwe saka iye akazongoti ndiri kuda mari $200
Gweja aitogara pamba pemukadzi uyu. Aienda achidzoka, anoshanda kupena longa, anoenda achidzoka ipapo, but mukadzi uyu atori nevana vake vatatu. Ende mukadzi uyu anga achiti kuna Gweja ane pamuviri. Paakapinda mune imwe shop, aitoseka mapirisi achitoti ndiri kuona ndisina kumira mushe. Nokuti ndanga ndiri pamuviri, ndiri kuona kuti ndatobva pamuviri. Pakapane chitu basi. Asi zvakaitwa naGweja haisi mhosva here. Aiwa imhosva. Zimbabwe zvakaitwa naGweja haisi mhosva here kuti iwewe wakanganisirana nemudiwa wauri kufambidzana naye, then wobva watora mwana uchiti kana usati wanipa kamari yangu mwana haasi kudzoka. 0713938538 kana kutumira WhatsApp message pa 0718692244. Hey, mati nchakuponi ichi irukweza hii. Rukweza Chief Makwan. Rukweza Chief Makwan. Papa Isabel, dzimwe dzenyaya dzamakabatira kamuri yeZimbabwe dzaunogona kutarisira muchirongwa chanhasi dzinosanganisira dzipi? Ndine imwe mukadzi ari kugokwe manoti. Sorry gokwe manoti ndadzoka zvakare. Takanga tiripo nezuro nenyaya yemukomana 25 years akapisa dzimba dzirikona kuita sere achiti ndichapisa dzimba dzese dzivaroi kusanganisa imba yomwe mutungamiri. Tabva ipapo nhasi ndadzoka zvakare ikoko zvakare kwamanoti ikoko mwanakomana ari form 1 akaenda pamwe pamba paakanga atumwa ndokuwanika pane vamwe mai varipo vachibva vamutipinda mumba ndobva vamubvisira hembe dzese. Vachimubvunza kuti zvakatinoziva here kusvika vamuvharira dhiwo vachibva vamubata. Zvakaitika zvese kusvika nyaya ibude takazvibata tinazvo. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yekuzaka ward 26 sabhuku dzoro Chief Nema. Yehembe yomwe murandakadzi yakaonekwa iri paguva revanhu vasina kukama nawo, remwana akafa asati apedza gore, asi hembe yamai ava yakaoneka iri paguva vachishimedzera kuti ndakaiwacha nezuro yange iri mumba hembe wai yaonekwa iri paguva. Zvakaitika zvese ndinazvo. Ndine nyaya yekwabulawayo asi ndoda kuzoitaura mangwana nokuti kune vakawanda vasingaizive kubva yachitanga kusvika yanopera businessmen ane magonyeti nemashopu akawanda vanhu family vehukama vanga vachipodisappear asikazikana kuti vakafa here kana kuti vapenyu. Mumwe mubatsiri vakazoenda paRuwezi pakazoonekwa hembe dzevakafa dzichibuda paRuwezi apa. Businessmen akazooneka akagara padombo aripo akabata rushaya aine doro but asingamwe doro. Mangwana acho akazoonekwa aine mukadzi wake nemubatsiri naiye nevaripo ipapo. Businessmen akarara achidirwa mvura. Businessmen akazofa akaora nokukanganisika nguva iyoyo ari kumochari kudaro. Mubatsiri achibva achimedzera kuti mwana iwewe kana usina zvawakaudzwa ameno, asi kana uine zvakaudzwa unofanira kugara pasi nevamwe. Iye akataura akati baba vaida kundiudza but havana kuzondiudza, asi pakataura mashoko ekuti ndaikumbira mwanakomana iwewe dai wagara pasi nevamwe kana uine zvawakasirwa be careful nokuda kwezvatakaita. Asi kana usina hapana. Asi musati maviga vanhu ndopo unofanira kupupura zvinhu izvi. Mukada kuviga baba vako vari pakati pekugadzirisa mapepasi mwanakomana atanga kurwara nenjere akufamba achita sengari kuchinja magiya sengari kudhiraivha motokari akurwara zvakare. Apo baba vakashaya ende vakatanga vachita sei vachirwara njere futi. Iko zvino zvimwanakomana uyu vaakugadzirisa mapepa. Ndiye akaita nharo akati regai tigadzirisa vanhu voda kuenda kumabasa tivige munhu ari pakati pokugadzirisa mapepasi mwanakomana akurwara. Vakoma vakati zvatanga zviya ngatimirei. Saka baba mutumbi wababa uri mochari hausati wawigwa. Ipo pataka kurwara mwanakomana apa vanga kutogadzirisa. Asi shoko rakasvika kuvanhu kuti veduwei mwana uyu kana pane zvaakasirwa kana kuti pane zvaanoziva ngaataure nekududzira but zvese zvingazviitwe baba vasati vaviga. Mukaviga baba ava mese munopera because chikonzero tine zvatakaita mushure mekupera kwevanhu vari mwana achibvaita nharo vari pakati pekuda kugadzirisa mapepasi mwanakomana achivatanga kurwara akudhiraivha mota achifamba kuchinja makiya kana riri gonyeti achichinja makiya. Apo baba vanga vane bhizimusi remagonyeti kuti mwana uyu pane zvaakaudzwa iri nababa. Iye akataura kuti baba vaida kundiudza but vazofa vasina kundiudza. Asi mubatsiri achiedzera achiti iwewe haunire zvawakaudzwa, asi kana ukati hauna zvawakaudzwa kana uine zvaunoziva pupura baba vasati vaviga. Isi bheta vaite mwedzi kana kuti mazuva akawanda uchigadzirira kupupura nezvaunoziva, asi usaite kuti vavigwe kana kuchengetwa usina zvawataura.
KB na Bozho Gweja uyo ngatsvagwe asungwe zvakaita hazviko izvo ndinonzi Mofati Tomu kuchivanga kuguruve chokwadi mukoma KB imhosva here imhosva hombe okay kidnapping regatinzwe vadiwa vateereri Gweja akaoma Gweja akaoma ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Zhuwau pachingoma famu kuguruve unokaziva here Gweja akapfeka vakomana Gweja akaoma Gweja akaoma komana Gweja akaoma okay Nyazura Gweja namugirlfriend vose mapenzi maviri nokuda kwemijoro kidnapping yakaitwa naGweja mapurisa batai Gweja mumupe community service kusakura pachikoro kwe2 months ndinonzi Thomas Mateta ku Cape Town South Africa 2 months asishoma here amen 2 months ishoma vanenge vatotonga kavateereri atotonga Thomas Mateta Major City yes aripo pa Cape Town South Africa KB na Bozho Gweja akatadza asi akagona hake paakadzosa mwana ari mupenyu ndinonzi mai Mave pachimururi kumbire akatadza paakakidnepa mwana akagona paakadzosa mwana asi kuti mhosva yake yakapera here mukudzosa kwaakaita mwana amen regai katinzwe kuti mapurisa vachafambisa sei nyaya iyi ndiripo paThe Hutchess Radio ndinonzi Elia Jezara pachimuganga famu kuGlendale kuri tani uko kumweko munhu wemunhu akana mazogara Zimbabwe ka murume uyu anodiwa tatenderera maroad show guys kusinga request Simon Mutambi ndikupi pane vaimbi vaviri Macheso Simon Mutambi kana pari panyaya dzesungura idzi zverudo tombumira uri kudanana asi pawakaridza KB yaka tapedza nyaya iyi ari kudanana yega apa ndiupi ndigweja here kana kuti amai vemwana ari kudanana yega apa ndiupi Gweja akaita mhosva nokuti mwana akararama upenyu hweabuse zvichikonzerwa naye ndinonzi mufundisi Tembo kutsate kwasadza kuchivhu kuri sekonhasi kuchivhu Prosper Mahara pagoromonzi weArsenal takachibata chimuti zvakanakisisa vakomana munodadisa zvenyu ndinonzi Chief T Regai Maradza ndiri kunoku kuEpworth sekuru vaAyana Tawanda Mukwembi varipo pachimuti vari kumasasa alright kuri seso kumasasa nhasi hanzi BP alright rekezani kanditsvage message iyi BP yangu yashuta ndikeni Mafunga Gweja mukati please polisi ngaiite basa tinotenda muri yeZimbabwe ndiyo nyaya yataurwa kana Bozhongora yaGweja aidanana kani mwe mudzimai uyu angane vana vangani vatatu okay mukufambidzana Gweja ndokubvaona kuti mudzimai uyu pane zvaari kuita ndinenge ndiri kuvharwa kurwa chipokorawo apo mudzimai wangataura kuti ndine pamuviri pagweja okay so Gweja achibva kuti ini nandichade but ndipowo mari dzangu ndiri pasi amai apa kuma10 manero svikanzi ndine mari hapana svikanzi kana usina mari ndikutora mwana wako mwana sikana anechi ane 2 years ndokutanga kutonzerana mwana naGweja anagweja munosaka mukadzi rikiti bvo mwana achibva aenda tikatora kuma10 manero usiku hwese mangwana sokubuda mwana akazooneka kuma4 but mukadzi akaenda kumapurisa aenda kumapurisa kunoripota saka tikatifonere munhu mapurisa akaudza kuti ripotera munhu andi anifonere une namba dzake here timbomunzwa kana chikwanisa kusvika pana kuita sei usvika ndobva afonera Gweja foni here kumbonisa chibva yapinda Gweja hallo Gweja United ari kudayira foni achidavira Gweja foni zvikanzi ndini tina nhengi panapa ritotora mwana so zvikanzi hongu ndiri kuda mari yangu kana ida mwana wake isai mari pafoni mari iko $200 maiwe papa ndokudanana kwacho here ndorudo rwacho here saka tabvunza kuti zvakaitwa naGweja ndizvo here mari yakazotumirwa aina yakatoramba kubuda mari okay yanga isitoripo nekuti hakuna munhu akatadza kutumira mari pane kuti mwana akaweka but mari yacho panga pasina
Zimbabwe munoti kudini konacho icho. Regai katenzwe mashoko anotevera, then topinda kamuchitoro nevasawira vedu veNakiso Fencing. 24 minutes past 10 zvikanzi Gweja mukati nyaya dzake dzekushungurudza mwana hazviko izvo. Ndinonzi Tatenda Chitswanda Foresa J Farm, ndiri kuno kukumvurwe. Tsudzurai. Mukoma KB zvakonzeresa Gweja ndizvo muri kutaura. Asi zvakonzeresa mufana kutsvagawo zvakare. Kuti kana vanhu vachidanana munodanana mufana kudanana muri vangani. Uyatsamwa achibva tsamwisisa kutadza kuzvibata andirika. But zvaakatsamwawo kana kuri kuti chokwadi amai vane vawaidanana navo ivo vachiudza umwe munhu kuti uri wega futi ndizvo. Baba Isabel, dai vakapedzerana murume uyu nemudzimai vasina kupenza mwana. Aiwa point yo tiri kuinza but zviri kukonzeresa uyu ndizvo. Unoenda kumatare edzimosva yanditika kuti ndidzosere zvinhu zvangu zvandakakutengera. Imi muda kutanga zvipi? Sinzereva myself. Icho kwadi muri Zimbabwe wabuka seiko chikomana changu chakabada chibuti anooneka zvake haripo pamapisa mukoma KB mukoma munoshedzera kuti mutungamire Solani akabada chimuti pamwe chete na chipo chakonya akabada chimuti kwanza ndichise paka ndapindira zvangu muri Zimbabwe Zaka wati 26 Sabhuku Dzoro Chifinema. Nyaya ndiri kutaura muri Zimbabwe ishi ndinzwisisei. Kune mhuri yakafirwa nemwanakomana. Mwanakomana uyu kana kuti murume uyu haasati akwanisa gore parufu rwake. Afa kudaro mazuva mashomanana vehukama vachidarika paguva rehama yavo ndokuwanika paine dhiresi mujivha hembe inopfekwa nevanhukadzi iri paguva apa iri tasa pamusoro peguva. Hembe ndiani vanhu vanogara mumavillages kumusha uko vanotozivana kana ivo pano pabasa ndikasiya jaketi kana kuti kepi yangu kana sheti yangu apa munotonzwa nyemba achiti iyi ndiyakanyemba iyi ndiyashugeta andirika zvikanzi hembe ndaiziva shoko parakasvika kuna amai vari kunzi ndiwa muridzi wedhiresi muridzi wemujivha muridzi wechipfeko ichi amechinoziva dhiresi yangu kani ndienesa dhiresi yangu apa dhiresi ndakandakandipfeka kani noziro chena ndakatori wacha ndienesa dhiresi iri amai achibva tora dhiresi iri ndobva unopisa vapisa kudaro havana kuenda kwaSabhuku havana kuenda kwaHeadman ndokubva vaenda kwaChief kuti Chief ndakuzoripota nyaya yangu dhiresi rangu randakanga ndakakwacha ndakaisa mumba zvakanaka rakazoonekwa riri paguva revanhu saka ndakuzoripota nyaya yangu kuti ndizwe kuti akaendesa dhiresi rangu paguva revanhu ndiani. Amai ndovakanoripota. Ndovakanoripota. Okay. Kwete varidzi veguva. Right. Zvadaro pavakaenda ikoko havana kuenda nedhiresi racho havana kuenda kwaSabhuku havana kuenda kwaHeadman vakachamba straight kuenda kwaChief. Vamwe nevarutira kusanganisa vehukama veti nzvimbo yeguva iroti isusu varidzi shiri takanyarara vaenda kunoripota ndiyo uyezve hembe ishe ikapiswa vakapisa hembe. So mashoko ari kubuda ndekuti vamwe vanhu votoseka vanosvibisa kana kutora mashoko munzvimbo vachiti kune hembe kana chioneka paguva zvinorevei. So vamwe ukama vachibva vati tibatsirewo panyaya iyi sokufunga kwenyu ndiani akatora hembe mumba mamai ava akanoisa paguva. Munhu anga ashaya akura sei? Munhu mukuru asi mwana mudiki munhu mukuru ane zera rekuroora asi angasataroora angasati angarwara nei anotera nekuti titaure nyaya apa nyaya ikangozouya inyaya yekuwanika kwedhiresi paguva kwete nyaya yekufa kwemunhu. Munhu akafa kudhara haana zvakataurwa nezvake asi nyaya zouya ndeyedhiresi parufu paguva rehembe yakaenda paguva pasiri perudzi rwemuridzi wehembe. Kubva panga pane guva kusvika kumba kunogara amai vane dhiresi rakazowanikwa paguva pakareba sei? 500 meters same village 500 meters. Yes. Pafupi ka padhuze but havana ukama pafupi panogona kuti hembe rese zvapari padhuze inongobhuruka inomumba yange iri mumba reketa pawaya panzi. Aiwa kwai ndakatoiwacha ikatooma ndikatoisa mumba. Amai avakura sei? Mudzimai atori nemhuri yake. Atori nemhuri. So vanhu shure mukuona dhiresi vakaziva kuti dhiresi iri nderanenge munzvimbo ka vachibva vaenda kunomudza vachiva nomudza iye achibva atora dhiresi ndovaenda kunopisa
achibvaenda kunoripota kuna mambo. Mambo wakati kudini kuna date riri kuendwa, kakaiswa date riri kuendwa ikoko. Ndiani akaisa diresi paguwa, ndiani akaritora mumba. Sei ndabvunza nyaya yekurwara kwemushakabvu kuti tibatanidze kuti pamwe kuti ndezvimwe zvinogona zvakakonzeresa. Kaka you never know, pamwe veukama vakafirwa ava pane zvavakaita pamushakabvu vachida kuzoona chiratidzo. Yes, ndosaka tabvunza kuti akarwara neiko mushakabvu, anga akura sei. Regai tiipese tozvitsvaka izvozvo. Zimbabwe munofunga kuti dresi iri sei rakazobva mumba maamai ava rikazoonekwa riri pamusoro peguva? Mati mushakabvu anga ava nenguva yakareba sei afa? Auda kutokwanisa gore kuma 9-10 months. 9-10 months. 0718 692 244 0718 692 244. Tavengwa mudzonga pa 4 sister ari kuchiweshe akachibata chimoti. Gweja uyo ndiye here Alec Gweja kana kuti ndemumwewo? Chabanda bangemboni. Amaiwe, Gweja uyo ndiye here Alec Gweja kana kuti ndemumwewo? Mapurisa, please get busy. Batai munhu. Ndinonzi ambassador Tinashe Gotora ndiri paSolomio. Aiwa, Tinashe Gotora vasiriwo baba Purity. Zanika ndingoti turudwe ndikunyensureni mbichana bzirabuda pamitambo yarabvini wakadzuro yakasolaga Premier Soccer League. Ndakavaudza mai Nosa ndanga ndichiratidzwa ka rimwe rima risina kumira zvakanaka pamutambo weCaps United neMoze. Irima iriri. Ranga ririma kare. Irima iriri. Ranga ririma kare. Baba Isabel. Baba Isabel. Ukaona uchipinda musango uchidzoka uine mbeva. Mova matidenge ita mhembwe. Pasina minamato. Yandakaisa mushure merima iroro. Kuisa ikoko ndikugona. Ndo pandiri kukuudza ika kuti ndakaona rima ndikazonamatira Caps United. Pakaoma mukoma wangu chero mungesa munamato zvinokovhara. Kana ndo panonzi paya aiwa kauya kuno kuti ite sei tikubatsirei. Zvatinoita manje isusu seCaps United munamato wedu hauna draw yai tinoti rimufemera mugotsi ngairohwe kuti zvirambe zvakadii zvese zvikachifemera mugotsi Baba Isabel patinorohwa isusu kana kudrowesa vese arikufemera mugotsi avawane chii. Baba Isabel all right, it's okay. Agwa muchazotaura kwete manje. Lero uno kuri kubvina kaHerentos College versus Dynamos Korofaro. Ndinasu namatai iwini yedhimbari namatai kajeba namatai. Asi pane zvamuratidzwa makamboona here nhoroondo matimu ane mazita ese madiki kubva ari muPremier naakabuda akaenda. Timu yavakajairira kurova matimu madiki iDynamos ichipisa ipo paya ichitora league but mukazotsvaga magemu mamwe yakambodisturba nekurova matimu madiki. Saka muri kuti mutambo wanhasi Herentos College neDynamos wakamira sei? 1-0 in favor of Herentos. Andichakuudza kanyeba ndeipi timu yakabuditswa muPremier isina mborova Dynamos? Sabhu kutamba oga MB Transport muri kubva mafarari kudeudwa naBoshongora. Ini ndoziva Dynamos timu hombe asi ndiri kutaura zvinoiti kana taura nyaya yebhora mukoma kebika hatitaure zita kana ndese ndosapota Caps United yes asi kana taura zvebhora randikaona Dhimbari vs Caps matimu ese aitamba kubva nemaplayers ese akasabhurwa neaitamba vese vaigona bhora asi ndichisapota imwe timu. Asi kana kutaura bhora ndotaura zviripo Dynamos matimu madiki inodherirwa. It's okay. Especially hasha nishungu ipapoti kwatiri shungu idzodzose. Imi vane 50,000 ntumba vane 50,000 mborose vakapiwa ka nemukuru wemazuva pamwe chete nebhazi 65 sita. Saka muri kuti vanorohwa neHerentos College vapfana ava kanyemba. Tarisa vana vane vabereki vane mari dzinotyisa kuchikoro uku kuti vananga vachirohwa sei nevafana vanenge vachienda kuchikoro vafa mari tsoka. 7 minutes to 11 regai katipemukana kuna Boshongora kuti adzi Boshongore mushure mekambo kanaka kubva kuna Love Moma Jaivana zvikanzi umoya wami. Amai ava vanenge vanobata sei hembe yavo vega yakazoonekwa pamusoro peguva. So Baba Isabel muri kuti amai ava vakabva vaenda kakunoripota kuna mambo kuti hembe yangu yawanikwa pamusoro peguva. Raningi mundibatsira kuti yakawanikwa sei? Sei yakasvika ipapo? Mambo chibva kuti kudini? Avataurika vanongotiwa zita
kuti uzopinda mu capital yawo mutongwa muri mwenye echitoro chichakaitika ende varidzegwa obvious vantu shevedzwa. Yes, toda kunzwa kuti zvakafamba sei. So rambaika muchiteerera baba Isabel tenzwe kuti nyaya iyo yakazoenda nekupi. Amai avo pane zvavanoziva nenyaya yedrezi, sei vakamhanya kuripisa and then sei vakacharika sabhuku vachinanga kwamambo kuvhariridza mhosva yavo rine manyanga hariputirwe mumushunje ndinonzi mudhara kodza ndiri kuMount Pleasant. Eish, kutongwa kwevanhu. Yes, maonero evanhu ndizvozvo. nokuti kazhinji nyaya yake nochiripota ndo umbo baba vanhu ndo vandibatala vandirepa ndasara nechakati chavo ishi chandakabata ishi washedzwa pasho hembe unoiziva here. Zvatanga manje kana rashoka kana ratenda njiza uyo munosinga muchiti kudii. ameno agogo banda variko kutafara 3 mutorashanga ati monisani mutorashanga yense irachipata chimuti tsudzurai ariko zvakare Loveless Matimba pamutorashanga kwega kachibata mamukasekwa timbo wakasitira mberi kwazvo wamukasekwa chale chembe chimuti wakabata Jona Kasamba chimuti akabata give chekumanyara pamwe na Nyore Nyasanga Divine Muzenda chimuti akabata Mike Adrano Maikoro wamukasekwa Tafi Nyamunda Sekuru Poto Zaka Paul Junior Mpofu pamwe na Albert Maria wamukasekwa Mukaseko Selemani Majusi chimuti akabata pamwe na Elton Muropa wamukasekwa Kariba Shem Wilson Meka pamwe na Barnabas Jili Mulipa chimuti akabata Chablari Chimiti Gift Mkana wamukasekwa Morgan Vura Moto pamwe na Bernard Owera chimuti akabata kudizwe wamukasekwa John Nyamudimu pamwe na Shizwati Lucky Nyamudimu chimuti akabata kudizwe wamukasekwa Tichi Makamadze pamwe na Lodza Uchi Mugo Zanda Oda chimuti akabata kudizwe pamwe na Charles Senior Sensei chimuti akabata Kasa Timataya pamwe na Kuda Muzembe chimuti akabata kudizwe Boni chimuti akabata ndisikakagara dadza ayo akabata chimuti kwanzi ndakachibata kuti kunde mamonya iko baba Shelo kuba KB. Yes, kuna anonzi satanika satani akabata chimuti kwanzi ndakachibata kuti kudizwe wamukaseka chimuti makabata paka ndapindira muri yeZimbabwe pandapindira iko zvinozi ndapindira mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti 26 Gokwe mugokwe mandapindira mugokwe mandapinda muri yeZimbabwe ndapindira nyaya yandiri kutaura iyi ndiye kugokwe kunzvimbo yandinoshevedzera kuti manoti Gokwe manoti yandiri kutaura iyi ndiyo nyaya zvakare kwandakataura nyaya marimwe ziro yekuti izvo kune murume akapisa dzimba dziri kuraunda 8 achishevedzera kuti imba yemuroyi ndichapisa asi akazobata ruma kwemapurisa iko zvino zvimuri yeZimbabwe ikoko kwamanoti zvakare kwasem chief Mukoka kune nyaya yakaitika yemwana ari form 1 akatumwa kuenda pamwe pamba paakaenda kumapasi 7 dzemanheru paakasvika pamba apa panga pasina vanhu vakawanda panga pachingori namai vepo chete amai vepo ava mwana uyu paakati tisvikewo vakabva vati pindomba mwana achibva pindomba sokujaira pamba pandinotaura patori nezita nechimwe chinzvimbo chinoremekedzwa mukati menzvimbo achibva apinda paakapinda mwana akuzoudza hama dzake anoti ndakavharirwa tou nguva iyoyo amai vakabva vangobvisa hembe dzese. mwana uyu akura sei? mwana komana form 1. Okay, togona kutaura kuti 14-15 years. Zvadaro anoti vaindibvunza kuti ichi unochiziva here vachizvibata ivo pamuviri wavo amai ava vachibvunza mwanakomana mwana anoti handizvizivi kusvika vaita zvokumubata mwana anoti iye takazoita semurume nemukadzi taita kudaro amai vakazoramba vakandibata zvokuti ndaisapukunyuka maoko mavo vachibvoita senge munhu afenda iwo amai vaya pavakandiregedza ndo pandakabuda ndikaenda but vaisita senge munhu asanaita sei afenda ndobva aenda mwana aenda haana kunotaura kuti ndo zvaitika amaivo vakazotevera mwana iri weekend aenda kumombe vamusvika kwaari zvakare ndokutanga kubata mwana uyoyo vatanga kumubata mwana uyoyo vatosvika panguva zvekwere kuti vaite semurume nemukadzi variko kumombe ikoko kwakazosvika mumwe munhu but munhu akavaona ndokubva vatiza siya mwana arautaura nyaya iyi but munhu aitaura nemwana kuti iwe chii mwana uyo akazokumbira kuvabereki vake kuti ndiri kukumbirawo kumboenda kwatete
ndobva aenda kwatete kugokwe center, kubva ikoko kunonzi kwamanoti. Aenda ikoko mwana uyu ndokusvika ndokunyarara zvakare. Hapana chakataura. Haana chakataura. Mwana uyu ndokuzoteka kuita maronda kwakavanzika kuna tete. Ndoko akazoudza tete kuti ndo zvakaitika tete. Tete vachibva kwira pasi, havo vakadzoka kwamanoti, kwamambo Mukoka, ndo kunotaura nyaya iyi, vachiudza baba vemwana pamwe chete nevamwe. Zvikanzi ndoita sei? Nditaure here? Ndinozogara zvakanaka muno here? Nokuti uyu mukadzi wanenge uyu. Ndi mai vari kudaro. Ndi baba vemwana. Okay. Ndi baba mai nemwana, na mai baba na mai. Kuti mwana wedu uyu tikazotaura tichinovabvunza kuti honai zvakaitika mwana wedu akurwara. Uyu mukadzi wanenge uchinzvimbo. Toita sei? Saka ziko zvino nyaya iyi yanga ichina sengu iri kutenderwa, iri kutsika-tsika, vamwe vachibva vati aiwazve. Hazviitezve. Ngaibvunzwe, ngaitaurwe. Vachibva vati iwe muchitaura nyaya iyi, baba, isu munzvimbo zvatiri kuziva nyaya iyi, baba vakasataura nyaya iyi. Toenda here isusu kumapurisa, tinotaura kunopota kumapurisa isusu kuti baba ava vari kuregera mwana ari kutorwara. Asi vachiziva kuti mwana uyu akabatwa namai nhengi vari muvhileji muno, vari pamba panhengi vanonzi nhengi. Asi mashoko aya kumuridzi wemukadzi izvezvi asvika nyaya yakutenderera muvhileji. Kana muchiti pamba apa panga patumwa mwana, pamba pemunhu ane chinzvimbo chei? Ndisabhuku. Pamba pasabhuku. Saka mudzimai wasabhuku ndiye akambunyikidza mwana. Amai sabhuku ndo vakaita izvi. Mwana uyu anga atumwa kunotsvagei pamba. Avanosora kuti tamutuma mutsvagei pati mwana sokumamisha kana uchida chinhu ngoti endai kwamai nhengi munovaona muripo chakati muuye. Vanhu vanotumidzana. Dai madzoka. Yes. Munzwa kuti mwana paakatumwa pamba pasabhuku. Yes, angatumwa kunoitei. Andidika. Endi paakasvika chishedzwa namai sabhuku akapinda mumba, mwana akambunyikidzwa. Andidika. Yes. Akakwanisa here kudzokera nechinhu chaangatumwa nacho kana chaifana kunodzokera kana kuti angaenda kunopa. Ipapo tichadzoka nepo mukoma KB nezuro makandituma neye kumangura. Ndakaenda. Ndadzoka nemhenzero. Chana isi kutumwa kwamunotiita. Ndiri mwana anotumika zvangu. So tichanzwa kuti mwana angatumwei, ende zvaangatumwa akazosvika nazvo here kana kuti akanozvisiya. Ndinoimba ndichakatobatwa izvezvi. Chiri kubvira kugokwe. Chiri kubvira. Manje mabatwa negokwe senda 1. Masaisai mamwe chete kare. Morning Kanyemba lo sekulu. Ugweja lo uyahlanya straight. Yey. Police get busy kana musingakwanise shedzai inini. Ndishedzei katatu ngusivo erangemo kontutu koblawayo. Ngusivo erangemo, sivo erangemo, sivo erangemo. Po rigiti vo. Hanzi ugweja lo uyahlanya straight. Uyahlanya kakulu. But ichokwadi. Aiwa lupega. Wakanganisirana girlfriend wako. Wakukidnapa mwana. Usatumwa kuita chivi ninyaya kuti mumwe munhu aita chivi. Zvakafanana nemudzimai anoti abata murume wake achita cheupombwe. Iye wobva aitawo boyfriend. Achiti ndazobatawo nokuti ndakanga ndaonawo murume wangu achita. Ungatumwa ungakonzeresa kuti chivi nekuda kwechivi chimwe chomumwe munhu. Serious. Chia. Regaiti inzwe. So mapurisa vari kutsvaga gwejo. Avakomana here. Avanomuwana. Avanomuwana. Kana kune mauniform akasiyana-siyana kusvika vamuwana. Naiwe shefu Bennett vari kupi? Kanyemba. Chef Bennett iko zvinozvi. Vave Superintendent Bennett. Superintendent Bennett Harare North pa DHQ Superintendent Crime. Vanenge vakachibata chimoti. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa. Tiri masiyaiti tiri matikitifa. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa. Tiri masiyaiti tiri matikitifa. Po rikiti
titenderei timbopinda muchitoro titengese nevasawira vedu veH Solutions. Yakatinzwe baba Isabel kuti ndiani ari parunhare ambotibatsira kuburikidza kane idzi dzamatsudzura. Okay, pandamunango pantedo 0713938538 Kanyemba naBhozho Gweja uyo akagona aida kungovhundutsira amai avo achida mari yake dai vaive vamwe vatinoziva vakakuvadza mwana uyo. Ndinonzi Clive ndiri panyamapanda border post baba Isabel. Ichokwadi kuvhundutsira kuripo akavhundutsira nenzira isiriyo inotyora mutemo. Anogona kubata akavhundutsira achityora mutemo. Hana kuziva kuti zvari kuita izvi ari kutopara mhosva. AB naBhozho ndinonzi Elias Armando pamachaya farm kuruwa. Ini ndiri kuona sekuti mambo wenzvimbo iyo Gokwe handiti ngavambobika doro vambokumbirira nzvimbo yavo. Ndinoona sekuti midzimu yeGokwe yakatsamwa. Amai avo police get busy 4 kuti mumashasha yese. Ndinonzi Elias Armando pamachaya farm kuruwa. Kuti nzvimbo yakatsamwirwa iyi zvinoitika inonzi Gokwe Manoti ziri kusimuka iko kazina kumira musha. So vabereki vemwanakomana baba namai vari kutya kuripota nyaya iyi nokuti mukadzi ndewasabhuku. Izvozvi mwana akaendeswa kuchipatara here ari kuGokwe senda kuna vatete, asi vatete vasati varapisa mwana vakatanga kuzoudza vabereki vemwana kuti ndozvazotaura mwana, baba vemwana ndonyaya iyi, kana tine zvatava kuita nemwana ndozvatava kuita, but ziva kuti ndo pane nyaya. Svikanzi saka ndoita sei, ndinozogara zvakanaka here munhu. Zimbabwe vabereki vemwana komana uyu voita sei? Mwana ari kurwara mushure mekumbunyikidzwa namai sabhuku. Vabereki vari kutya kusimudza musoro vachiti tinozogara zvakanaka here munzvimbo. Sabhuku ndo baba. Nokuti mwana uyu akaenda kuchipatara madhokta manesi vachabvunza kuti chirwere chepabonde chakachiwana kupi chagumira papi chirwere ichi. Yes, nokuti unofanira kurapwa iwewe murume nemudzimai. Ndo pachabuda nyaya iyi. Mapurisa woita sei? Wopinzwa mukati chabvondoka kumwana uyu zera rake imhosva kai yamai sabhuku. Makadana here kukana manga makadana nezera irori azviite regai tinzwe 0713938538. Vakenosa inasindavaona maya vakatezeka mainosa. Pana baba namai Musona vari pabhangeti. Baba Musona vaitombodhiraivha matrucks. Hanzi mwe musi vakairova truck kuti azviite ndofana kutomboenda chete kwadhankwe kunotsvaka kuti amake kuda kungoona kuti munhu akaita sei. Yes, mushure mekuwanzwa pachimuti paNational FM. Waona here mashoko atikambosangana kuZITF Bulawayo uchinoregerereka nyimbo mamwe amai zvikanzi saka mutori vanhu bho uchinoregerera zvikanzi naimi saka mutori vanhu bho kutogara tiri vanhu bho wani zvamuri vanhu bho wani nekusvika kwatakaitawo. Child abuse yakaitwa naGweja anopinda mukati chete. Ndinonzi Agogo muretail muMbare musika. Every day is a Friday. Yes, anzi child abuse yakaitwa naGweja anopinda mukati chete. Nodza komana emabhandi vachamutsvaga sawa. Ndinonzi Clive Maria Vuza Guruve. Itai pfoka tatu Clive Maria Vuza. Hanzi Gweja mukati nokuti mhosva anayo. Regai timbopinda kamuchitoro neDMR. Au beti dzakatira pakuwadzana paritane konseku yarero uno. Gweja ngasungwe nhasi chaiye nokuti vamwe vanozotedzera vakakuvadza vana anofanira akakupiwa mutongo unoenderana naye. Ndinonzi Morris Piri ndiri kunoko kuchinhoi akachibata chimuti. Ari kurevesa ngobana. Yes, ari kurevesa. Vamwe vasati vatevedzera ngavadzidze kudzidzo kubva pana Gweja abatwa ngasungwe nhasi chaiye. Sylvester Ngoreta weChelechere pahurungwe pamudzimu akachibata chimuti. Ihurungwe ainopisa kai. Pane nyaya yemutumbi wakanosiwa pamba yamakataura mazuva adarika.
yange rigokwe ukazotorwa nemapurisa imangura chii chakaitika ndakataura nyaya yamukoma KB yekuti kune nyaya yaamai vange vakazvitakura vachibva vasangana nambuya mbuya vachibva vati kuseko muchirega mwana chichema semusinganyararidze mwana kani amai vakati mwana wamutera ari kupiko svikanzi ndima akazvitakura mwana ari mudumbu kusvikira mukadzi aenda kunoudza murume wake murume paakaudzwa ndokunoudza sabhuku ndokunoudza chairman nasabhuku nyaya yachaigadzirisa havana kuzogadzisa nyaya yekusvika mukadzi uyu asununguka mwana akaita 2 weeks achibva afa kudaro murume anova ndiani muridzi womukadzi uyu wokutongedzerwa pamwe chete nemwana wekushayika akabva atakura mutumbi uno 2 weeks ndokunosiya pambuya vaya vekuti mwana ari kuchema vati mwana ari kuchema mutumbi wakarara ipapo mbuya ava vane mukuwasha wavo ane kwaanoshanda ndiye akafundira mapurisa kusvikira vaenda pamba apa vakatora murume uyu vachibvanzi aiwa no vigai mwana wenyu musatsambudze mutumbi uchibva wabviswa ava vachibva viga mutumbi wavo mutumbi mbuya ava vachibva ripota kwa mambo vakaisa date rekuti vanhu vanofana kuenda apa muchibva mabvunza kuti imimi makabvunza here kuti pavakafamba chii chakaitika vanoti pavakafamba ivo vane zvavakaudzwa asi zvavakaudzwa hazvina munhu mumwe chete zvine vanhu vakati wandei asi ndine shoko randisingakwanisi kuisa pamhepo 1 2 vanoti mbuya ava mashoko avo pamwe chete nemashoko anotaurwa nemurume wavo anovhundutsa mukati menzvimbo yatinogara mbuya ava havasi muprofita mbuya ava havasi n'anga asi vanotaura mashoko ava vane mamwe mashoko zvakare avakambotaura zvakare pamusoro pemwe munhu akazvitakura anove munext village kubva pavillage A vachiti iwe dumbu rako iri matakuriro akaita mune matwins chete asi mwakadzi uyu anazvara matwins akazvara mwana 1 kusvika atambudzika naye achifamba nemwana uyu achitambura wabva ipapo murume wababa ava akamboenda pamba apa zvakare pane murume uyu wokunzi akwaise mwana ari mudumbu ari kuchema uyu vachibva vasvika ipapo murume uyu ane chigayo ndokubva vagaisa ipapo vakuenda vachibada kudzoka but pane mbwa dzinoruma kusvikira vasodzoka zvikanzi ndati ndidzoke kwauri ndikubvunze zvikanzi bvunzai baba zvikanzi chawakavaka ichi chiichi so chinhu chakavaka aizama kuti itoilet ine unyanzvi hwokuti inokwanisa kufambisa tsvina zvakasiyana zvikanzi hazviitwe nevanhu vasina mari izvi asi mabhiridha wakatora ndeye kuharare zvikanzi aiwa ndekuno kuplaza zvidhure izvi pakangoshanda $25 chete but zvinongoda chete kuti vanodi vanozvigona zvikanzi zvinochisa izvi so anotaura zvakare achiti amai kana nguva yekurima yakwana vanofamba vasina kupfeka boots vanofamba vakabereka maoko chibaki kana chamumabvi vanotenderera muminda yemana vanokirosa nepakati vachienda zvese izvi zviri kuitwa namai ava vekutaura mashoko ekuti mwana ari kuchema mudumbu murudi kumunyararidza vari kuzviziva pavakafamba pavari kuti iwo pane vanhu vakawanda mbuya ava vakabatika here mukati mavo havana kubatika havana kubatika alright saka musi wa21 ndo pari kuenda nyaya iyi pari kuenda kunyaya ishi kumatare edzimhosva ichokwadi kwamambo tinotenda regai tizonzwa kuti nyaya yakamira sei pane imwe nyaya makataura yemwana munhu akashaya ndeyekugokwe pakanzi pabhadharwe mombe 7 here pakabviswa mombe 1 hombe netumwe tudiki tumhuru pakazoiswa mutumbi yakafamba sei nyaya iyo yemurume uyu aitengesa aita basa rekutenga mombe akamboshandira iyi yakaitika kunonzi kugokwe chemowa chifinjelere sabhuku madomasi yauya zvadaro mukomana aishandira baba achishandira murume andira zvekutenga mombe akashanda gore rese haana chakapiwa mukomana achibva azoona sokuti ndoshandirei pasina chandapiwa ndokubva aenda kuchikorokosa ndokubagweja ndobva azodzoka mukomana aine mari yake achindoda kutenga mombe ndokuenda patownship anga ine foni yake isa $300 kuseri kwefoni amene zvakaitika kusvika baba vai kumboshandira nomukomana uyu
vatora foni yemukomana uyu vatora foni yemukomana mukomana achibva ati matorerei foni yangu plus foni yangu ine mari mukati baba achibva bva kutaura neshiri vachienda komba mukomana akaramba achitevera komba kwababa akunosvika kumba baba akatanga kusvika pamba vachibva vabuda nedemo mukomana achiri kunze kweyadi ndobva vabuda nedemo ndokutanga kurova mukomana uyu nekuseri kwedemo mugotsi mumbabvu nekumusana mukomana achibva adonha pasi but paakadonha pasi mukoma uyu hey paakadonha pasi mukomana uyu yes paakadonha pasi mukomana uyu amai vakanga vari padhuze ndokusvika vachida kubatsira vachida kubatsira kudaro murume anova ndiye akakonzeresa mukomana uyu achibva tora mashoko achiti handizi kuda vanhu vanobatsira ndoda kuti I want to make sure kuti munhu aite sei afa pakazosvika vamwe varume ipapo ndokubva vabatsira vamwe varume pavakabatsira murume achinzi ngatakurwa nofadze maenai kuchipatara gokwesenda achisvika pagokwesenda hospital zvikanzi aiwa zvina kodzero ngasimudzo aendese kogweru ndokuendeswa kogweru achiendeswa kogweru hospital iye murume akarova munhu uyu ndokuenda pane imwe kambani padhuze inonzi kirima iri kugokwe kwechifijere aenda kukambe kwene akasvika achitaura zvichokwadi kuti ndine munhu wanerova zvakanyanyisa vasati vataura naye zvikanzi ende kuseri unoziva kumana kuisa kuseri kwekaundaka ende kuseri achibva enda kuseri munhu akugweru kuchibva kwabuda shoko rekuti tine urombo munhu uya uya kuino kuita sei afa zvikanzi kana ari kumapurisa musamusiya chikonzero munhu aita sei munhu uya afa zvikanzi izvo kunofanira kuti kubhadharwe mombe 7 dzekuti timbotaurirana tisati taura nyaya yekuti mauraya munhu dzekuti tigone kuviga munhu chete murume hama dzake ndobva dzabvisa mombe dzakabviswa ipapo kwakabviswa 1 mombe hombe vakaenda pachannel vakadziona 1 mombe hombe netumhuru tumwe tudiki vakazokombolena ivo vachiti hatina chimwe chinhu hapana chikafu kana chii izvozvi zvabviswa izvo taitofunga pamwe ndo zvatinotengesa kuti tikwanise kuti mutumbi ubve kwauri usvike panapa nokuvigwa but vanhu vacho vabvisa tumhuru ipapo mhuri yezimbabwe ndo patanga tave ndo pandichazomirira kunobvunza kozvinozvo vaendesa nyaya kwachief kuti chief ndo zvaitika kuno kutapiwa temhuru saka ndamirira kunzwa ansa yekuti pakaenda kwachief njelere vachivaudza kuti vanhu vavabvisa mhuru vane kumwe kubatsirwa kwavakaitereka kuti mutemo unongodavira kuti chero iri mombe mushakabvu akaradzikwa here mushakabvu akaradzikwa akazoradzikwa vakataurirana ndo pandamira ndizwa kuti pavakavigana apa nokuti vaichema nokuti tinoviga sei munhu pasina zviro zvakakwana mushure mekunge vacho vakakonzeresa vabhadhara tumhoro mhuri yezimbabwe ndichaisimudzira kubva ipapa ndichataura nachief njelere ndotaura nevaridzi vemwana kusvikira tasvika pairi businessman ari kupi iko zvingasati nazoti ari kupi patikapedzesera angaramba kwemapurisa aiwa katinotenda neupdate baba Isabel loud and clear ndinonzi Thompson Fineti ndiri muCBD takachibata chimuti kuti okanganisa vana munzvimbo ndinonzi Cree ndi Chris here makoni kwarusape kuri seiko nhasi tinotenda 0713938538 mupinda kamuchirongwa mutibatsira kubudikidza kana idzi dzatsudzurwa dzabhozhongorwa nababa Isabel muchirongwa bhozhongora segment hanzi munhu mukati baba Isabel apo gweja magome anenge achishanda kateresana nekamba yemapurisa udewo ndanzwaka kuti dai panga pali panapa pamba atokupukata mukati pamatapi ndatomubvunza officer charge wake pamatapi kuti ndiani uko Gokwe South chakabata chimuti icho kwadi Simon Masunda ari pa Gokwe South yes awo chiri kubatazve Godfrey Foya Nyakatondo Mount Darwin Nyakatondo chigamwe kufoya kachokoto hey ibva ubve rikiti vu ndinoitwa Nyasha Mutemeri pa London United Kingdom chimuti takachibata kuti dzvi United Kingdom kona la Nyasha Mutemeri pa London wow aiwa katinotenda nekusarudzwa kwamaita chimuti National FM rega tinzwa kuti vamwe vanoti kudini 0713938538 kana 0789600748 mukoma KB mataura henyu sports update asi pa Arsenal hamuna kupedza kuti Arsenal yasara ne2 games chete kuti isimudze mukombe ndinonzi Joramu Mafukidze pano pambare pamusika matimu yese asara ne2 games. Alright. Nickname yake mniziwe. Joramu Mafukidze. Anonzi Joramu Nefenyuro Mafukidze. Hai. Bismarck Kanyati kuguruwe pakatombo. Hanza kachibata chimuti kuti dzvi. Masaise mabatiro ari kuita yaka. Morning KB na Bozho tigadzisoka masaise ari kuita achitiza right kuno kubhikita kwa chikuku
Alright, regai tuzo veTransmedia vanogadzirisa dambudziko iroro kuitira kuti mubate chimuti chenyu mune zvakanaka. Kidnapping Gweja ngaapiwe rumu yake mujeri, institute yake, vese nemukadzi waSabhuku ngavaende mukatikati vaguta panze, Mr. Aripo hapo. Aripo hapo vese mukati imhosva vaguta panze. Vaguta vande vachati vachibuda panze voona panze apapo. Mai Sabhuku mukati vakangoshungurudzwa munharaunda, vanoripota vanhu vosungwa ndiBhento paButler Farms. Izvo vari kusvika zvekuti tinoshungurudzwa kana vari kushungurudzwa munoripota. Vanga vachitya. Baba Isabel, munoziva kuti pane nyaya mhosva dzinoparwa nevanhu munharaunda, vanhu vachitya kusimudza musoro vachiti uyu mukuru wemunharaunda anogona kuzondidzinga. Ichokwadi. Munozviziva? Yes. Ichokwadi ichocho. Itai so. Handizive kuti masuggestion box achiripo here kumapurisa. Tisiyo. Tumabhokisi tuya wainyora katsambuno kukanda ipapo. Waingwerikana vakomana vasvika. Vakutangira pavanotangira. Even ukangonyora tsamba ukasvika kana usiya mucharge office. Kuti zvakati pane nyaya yakati, tsvagai mapurisa nyaya iyi. Mapurisa anofambira nyaya iyoyo. Usina kunyora zita rako. Yes. Vakomana vanoziva zvokuita. Vanoziva zvokuita. Kana ini ndinoda kumbowaona amai Nosa avo, mombovaisa pachannel, ndinonzi Isaiah Baba Jaden mudziya nzira kuchitonhora kwamutare kuodzi. Iko kwamutare kwauri kutaura mukoma KB pane kunonzi Hope House. Hope House. Destiny. Ndinonzi Destiny iriko ikoko. Nhasi kuseni kana zvazobuda ndichakupai kwamuka ndasana vene mapics. Pane social network. Kwangomuka pamusha pevanhu mumuti mune mabhodho. Bhodho rere kubikira rere riri mumuti rine chingwa mukati charadzo chabikirwa papo. Rimwe riri pasi mugarden. Pa next door paine bucket. Raradzo kuti panga pachigezerwa hapana vanhu. Mati kwamutare. Kwamuka mumuti muti wepamba mune bhodho. Muine bhodho rine chingwa. Chingwa chatinotengera kuti chimoto. Chikuita zvekubika chiya. Chimoto. Chirimomo. Bhodho yakagadzirwa mumuti. Then pasi pane rimwe riri mugarden risina chingwa mukati. Kozoita pa next door paine bucket rinoratidza kuti pane munhu angachitogezerapo asi rafarasiwe ipapo. Pamba apa pane vanhu. Pane vanhu vari dzimponga chinochema kuti havasi kuziva munhu asiya mabhodho. Zvinhu zvaitika izvozvo hakusi kwazvaperera chete mhuri yeZimbabwe. Inzwai zvimwe zvaitika. Vakomana zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Bhozho naBhonzo inyaya dzamunofunukura ka sarenda hangu. Ndinonzi Gogo Chingwaru Uzumba Gotora Village. Yes. Kwa Chief Makope ichiweshe Sabhuku Mashire. Pangombuka pagedhi paine chinhu chiripo chinenge bhodho zvakare. Chinhu chinoratidza kuti mukati chinoratidza kuti senge chitori nenyama iri fresh. Chakavharwa pamusoro so nejira reblack. Vari kuchiwasha tibatsire kuti zvazobviswa here zvinhu izvi. Zvamuka zviripo nhasi. Pamba pagedhi. Pamuka pane bhodho. Ine jira yeblack. Pamusoro. Asi mukati mune nyama iri fresh. Baba Isabel. Chiweshe bhodho ine nyama. Mutare. Bhodho rine chingwa rakaturikwa mudenga rimwe mugarden. Imwe mugarden. Nebucket. Ratidza kuti vanga vachitogezerwa. Okay. Fambire nyaya dzacho. Tozonzwa pamunodzoka mangwana kuti pane here pamunenge masvika. Ichokwadi ichocho. Aiwa, akagona Gweja. Vakadzi tinoda kuzviita mbinga. Ngaapiwe mari yake chete because hana kuba mwana akatora. Kuzoti baba avo ngavaende nemwana kuhospital kwete zvavari kuita. Asi mai Sabhuku ihama yavo here. Mwana ari kurwara uyo. Ngavavharirwe amai avo because pamwe vakatopedza vana hopo nokuti kwakakabva havamuzive. Ndini Amanda ku UK. Arutaura mashoko. Kunyanya vana mai apa. Arutaura mashoko kuti pasazobuda pamwana winhasi ndio pasakatangira here. Hakuna kwanga zvakaitwa here. Tizvozvo. Pamuchazotaura vana vanenge vapera munzvimbo. Ichokwadi. Pamwe pato nevana vakambunyikidzwa kumashure. Vakawandisa. Yeah.
endai munoripota nyaya iyi kumapurisa, mwana angaende kuchipatara. Mwana angaende kuchipatara, mapurisa ngapiwe nyaya, mapurisa aite basa. Ende mapurisa asi maprofita Zimbabwe. Maprofita asana godobori. Vanoudzwa nyaya vodzifambira. Ko mukadzi uye wekubhuhera kwaBangure akazovigwa here kwaChief Nyashanu? Andisendetsoga mukoma KB. Asinyacho munoiziva? Ndayoka. Okay, please ifambirei. Then musati maenda. Nai Bhozho naKanyemba. Nai Bhozho naKanyemba, nyaya yekurushinga yavatezvara vakaita muroora mukadzi anga akazvitakura achitenga majikisi yakazofamba sei? Ndinonzi Nyevedzanai weCity. Harigatidzisoge mukoma KB. Adzakaita kutsivirirana. Yasi kwaBangure ndairangarira. Yemukadzi wokuita boyfriend kawe. Ukuzosungirira kawe. Hembe dzake dzikaiswa mupaketi pasi yokuti kawe. Ndizvozvo. Vachizonzi ngavabhadhire chikomba chikambochinga kusvikira chazodzoka. Haiwa todzifambira. Chatikanakira pamunenge muchibvunza kwayakaitika vanenge vakatoteerera. Vanotipa update. Tinotenda pabaisa mukanyumbo chigayo soja lavu somusaka kusiya nthawi ziri pana 18 minutes to 10 hanzi na Smart Nyaruwenje pagwangwadza famu kutriloni Kanyemba na Bhozho ndakachibata chimuti kuti dzi mai boido pa protein acturas kuri seko chipo jokonya kaudri pake kwa Bulawayo. Wow, ndiani kosolo chikanda vengere rusape chakabatwa chimuti ndinonzi Landers pa Radio Ridge KB fambai nacho chimuti nokuti chiri kudekedza. Zvavaita ndezvekuti izvo kune motokari dzine vanhu vari kuya kuzokwira mabhazi. Mota dziya zvadzinoita dzinoyawo zvakare dzichipinda murengi mabhazi. Yes. Kana kuuya dzichidomira kugedhi dzichiburusa vanhu kugedhi rinopinda mabhazi. Zvinoita kuti pamusika apa vanhu vasakwanise kufamba, motokari dziwandise. Mapurisa zvavaita ndezvekungokumira kungoti hakuna motokari diki iri kupinda mumusika wemabhazi, nokuti musika wemabhazi ndiwe mabhazi chete nevanhu vacho wovharwa bhazi. Ende vakatomira vachiti kana uri mota diki enda uko, rodhi iyoyo haisi kushandiswa. Tati ndiko chii? Ndiko mabhazi. Chinove sando dzokuti pabva paita order mukoma KB, mota dzakasisa loki, mabhazi achibuda, mabhazi achidzokera. Last year chaipa nenguva yekuti mabhazi kuti ribude mukati riende panze raitora 30-40 minutes kana 1 hour kuti riende. Asi nhasi pari kufambika sando kumapurisa. Ndapa sando kudaro mukoma KB. Ivo mapurisa zvakare vashevedzera zvakare mukoma KB. Inzve nyaya dziri pano. Pane nyaya yakaitika yekuti kune mukadzi akarohwa chadonha. Ndiri mumwe akatosvika akatobatsira kupa mukadzi uyu iri mari yebhazi. Achibva munzvimbo yeMhondoro akabirwa mari $389 mushure mekunzi hande tinogovana apo akabereka mwana kumusana. Hayazotenga zvinhu zveChristmas. Anga adonhedzerwa mari yakawanda sei? Anga adonhedzerwa mari iri musokisi yakasungirizwa kunze kune 5 years. Right. Asi yakabombana mukati ari mabondi. Zvikanzi chisiye yenyu pano takunogovana. Pakasiyiwa neiyi vachienda kunogovana uye vakati polisi tinozoonekwa vakutotisa amai vasara vega kwavasiya mabhegi nezvinhu nemari yavo zvarohwa zvaenda. Kune mukadzi akabva kukaroi akarohwa mari inokwenda kuita iyo $713 mushure mokuitiwa nyaya yekunzi fembera mhuka. Itsurei. Right? Kuti tsuru. Ikambai. Asi muchawina mari yenyu ×2 ndokubva arohwa. Ende ndakumbirwa kuti izvo tizivise vanhu kuti izvo vanhu vese vamuri kuona vakaungana pavanhu vanenge vachiita zvemari izvi hakuna mumwe munhu ari kubheja. Vanhu vavo vatori nevakadzi vamoneka vakabereka vana, vatori nevamwe vana vadiki kungoita senge vanhu vakasangana but riri timu rimwe chete. Musaenda ipapo. Ende chokwadi chiripo ndechekuti ungabva kugoko here, ungabva muToroshanga kana kubva kuBhowera kuzowina 1000 kuMbari kuHarare. Kana kupinzwa basa chinzi aiwa paita basa pano. Iwewe manje. Vanhu please tapota kune mbavha kunze uko zvezvokuti aiwa paita basa siya maparticulars ese wallet yako panze ombopinda mukati. Vakomana vakati master chigame chako. Vakati master chigame vari kumanya. Ndinonzi Sarati yere chingwe kwagutu kwamakore papenga udzoke apo
mandigonera ndakateerera chimuti ndakachibata kuti dzvi. Baba naamai Lineti ajara magonataniko dada nechako dhiza muhupe paushe wekunze zviri kufamba mberi. Brena tafadzwa zavirira paboka Fidelity chakabatwa chimuti pamwe chete naaniko ndinonzi Godfrey Mateta parugare. Hita nyakaringa baba ropa kwa murehwa kuri seiko nhasi. Chimuti chiripo ndinonzi Anyway Zvamano ndiri kuno kukoblawayo. Icho kwa demuri ya Zimbabwe ndiripo ndiri mukati mekufamba, mukati mekutsudzura, mukati mekufafaidza. Wamukaseko wandosha chief inspector Hodobo ndisikagangana inspector Mafanda. Hakuna chimuti inspector Mandisodza handikangana inspector Mujera. Pamuchena sergeant hotspot kana kuti Mbuzana vakavana chimuti handikangana chita kuti iye sergeant Chikwanda vakavana chimuti constable Marenga aka Chera handikangana constable Mbwando Masiziva wamukaseko constable Chaza hakavana chimuti constable Chibora chakoronga hakavana chimuti pamuchena constable Chitenda handikangana wanichita kuti constable Nzombe vakavana chimuti kwanzi handichisi charemera dzinza chiri kumhanya nechimuti chakatsiperera paka nezuru ndakataura nyaya mukoma KB yandakasiya ndataura inini muno muHarare mune mwana akaruma mwana umwe mwana pachikoro. Right. Nyaya ndobva tine kumaticha usarume mwana umwe usarume mwana uyo achinosvika kumba paakarumwa ndikutaka kuzvimba ndikusaka kudhinda ndobva tokwatuka nyama kutaka kurapwa mwana saidi rese rakutokanganisika rarumwa. Vabereki vemwana uyu wanike mulokesheni mavanogara vachibva chikoro ichocho chimwe chete. Ndoro kutoziya pamba kusvika vanokumbira mwana uyu pachikoro kusvika vaenda kumba kwavo vabereki vakasangana. Vabereki vasangana vabereki vemwana akati manyapo hakuna mazina wakadai mutopera nyama mwana wangu mwana angatombeka utobvuma kuchikoro asi avo pakangoramba vabereki mwana anga kuramba vari kundinyebera. Vabereki vamwana akati wow no problem rekatirapise mwana uyu ndikutaka kurapisa mwana but zviri kuenderera mberi. Ava vachibva vauya pamba ndokutsvaga mubatsiri zvikanzi zvina mhosva isakurapisa chi takurapisa mwana uyu ndokutora mwana. Zvino ava vane mwana akaruma mwana uyu vane hama inogara panext door nemwana akarumwa. Zvikanzi inini ndakuita zvandogona eni ndakutsvaga kuti mwana wangu ngapone kana kuri kuti izvo mwana wangu hapori vana vedu vese vanofanira kuti varware. Kana kuri kuruza ndicharuza kana motokari ndichatengesa. Mwana wangu akakuware nezvinhu zvandiri kuziva chandirwadza ndechekudizo taifanira kubatsirana kuonesana but vabereki vemwana akaruma vakaramba. Right. Saka hazviiti pakabva patouya pamba vanhu vakanga varipo vane zvaitwa paita senge pari kuridzwa mbira nehosho vanhu vachiimba ipapo mwana akagariswa pasi kwete zvaitirwa mumbaka get rese kuti kwari kune rodi inodaika nevanhu hapana waya hapana jurawo zvaitoonekwa mwana akagariswa pasi vadarika vachiona. So pakaitika nyaya iyi pakangojambirika one day rechi2 vari next door vachibva fundira vakati kwasisi vachona sisi mwana uya uyu pane zvataona zvaari kuita zvekuruma uyo wamaidzi muri kuita noizi naye vai vakati isa tina zvatinoziva tinei nazvo izvo ngaite zvinhu zvavo. Mwana uya uyu mukoma KB ari kuchikoro ndokutanga kungochema achipukuta mazino ndokutanga kutema achipukuta mazino. So pakupukuta mazino ari kuchikoro akabva mazino maviri pose paibva mazino paibuda ropa zvokuti ropa robuda kubva kuchikoro akabva nomwe mudzidzisi akatoisirwa jira sokupreswa zvezvo kupreswa baba pano pamagowns kuti ropa risaita sei risabuda rakawanda. Saka nezuro kusvika nezuro anga ane mazino maviri angaita sei anga adona. Kusvika nhasi mukoma KB ndichitaura naamai vemwana ane mazino 5 akateverana abva. Ndo pavati iwo vakuenda nemwana ipapo zvikanzi nevamwe vakuru munzvimbo no hamufaniri kuti muendese mwana uyu pamba apa itori mhosva yamuri kutaura. Ava muri kuti vakarumirwa mwana nemunhu wavari kuziva vakatora mwana vakaenda kuchipatapata pamukana makaramba ka imi mwana wenyu akurwara muri kutora mwana muchiendesa kumunhu. Mwana wenyu imi haana zvakaitwa nemwana weava kana kuti nevana uyu so muri kutora mwana muchienda papi uchimenzi ndima kutopara chi mhosva endesai mwana kupi kuchipatara. So nezuro mwana ndo nezuro manheru ndo pakaendeswa mwana kupi kuchipatara aendeswa rakawanda. Izvozvi nhasi mazino abva pamwana uyu A5 mazino abva ipapo. So zvavanga vachitaura ndizvokuti ndizomusiya pamba. So vakuru vamwe vacho ndataura navo vakafanana nemachairman vari kuti vauya kwatinoda kuisa mwana apa chiri kutinetsa ndechekuti iwo vari kuda kuzoisa mwana pamba apa nemhaka yechi nokuti ava
vakambotora mwana vakaenda kuvabereki vemwana uyu. Pakati pavo pane nyaya yekuti mwana aiti ndakarumwa neuyu ende kumaticha mwana uyu akatobvuma kuti ndakamuruma tichitamba. Saka vaida kuendesa mwana uyu nekuti vari kuziva munhu akaita sei akaruma zviri pachena. Ava vanoda kutora mwana kuendesa kumba kwevava nemhaka yei nekuti havana zvavaitana padhuze. Right. So tiri kuvaudza kuti unogona kusungiswa. Saka vari kuti iwo mwana kuchipatara kana akwanisa zvokubatika kuti mwana wangu akafa ndikuenda kunomusiya pamba ipapo. Mwana akaruma mumwe wake kuchikoro. Mwana rudzii? Mukuru ndiye akaruma mudiki. So uyu wokuruma uyu uyu wokurumwa vabereki vemukomana wokurumwa ndivo vakaenda kuvabereki vemukomana wokuruma vachiti ngatitaurirane ngatibatsirane. Onai mwana ari kurwara. Vabereki vachibva takakuramba vakati ari kuramba hake but chero mukaenda kuchikoro muchaenda zviripo nokuti nyaya yakatomotaura kupi kuchikoro matichers atori nenyaya zvese vakati handizvizivi zvamarunga nematichers enyu. Saka simba rotozidzikira kuchikoro navo havana because vairamba vakati takurapisa mwana wedu. Ende paitaurika nyaya iyi munin'ina waamai vane mwana akaruma munext door waamai vemwana akarumwa asi varigara kure. So aiona se ndiye akaona pamba pakuitwa chikaranga chekuti mwana akagariswa pasi patorina nagodobori pari kuridzwa mbira pari kuita sei mwana ari apa pasina mazuva mwana waitanga kurwara. Asi vachishedzera kuti amheno ngavaite zvavanoda iko zvinozva kushedzera kuti ndinoya nemwana ipapo ari kuvanzi vakuru njima kuti hazviite nekuti imhosva yamuri kutopara pamusoro pekurwarirwa futi munogona kusungiswa. So hatisi kuziva kuti kuchipatara zvichabuda ikoko kuti mwana abuda kana kuti mwana haana kubuda vachaita sei nemwana but vari kuti varida kutakura mwana kunomusiya pamba pani pamba pemwana akamborumwa nemwana wavo. Vabereki vane mwana akaruma mumwe kuchikoro zvavakaita ndizvo here pavakashanyirwa nevabereki vane mwana akarumwa vachiti tarisai mune zvaitana vana kuchikoro tadi kubatsirana kuti tirapise mwana vakatsika madziro nhasi mwana wavo akurwara vakushedzera kuti ndakuendesa kamwana wangu kuvabereki vane mwana akamborumwa uya umwe. Tisingazive vana vanorovana vabereki vanoenderana mama zvinhu zvere kuti mwana wenyu arova mwana wangu vabereki vanogara pasi vachitaurana but ava vakaramba varamba iko zvinezvi wava vakurwara pasina zvaaitwa ndo vakudzoka nemwana vachiti toda kumukana pamba penyu ndofunga ndi makonzeresa nei nekuti mwana wangu akaruma mwana wenyu ndofunga ndo zvakudzi vanzi makaramba kuti mwana wenyu akaruma wangu imi. Saka iko zvinozvomuti mwana wenyu akaruma wangu sei imakamboramba. Saka kuti mubatsiri akasvedzwa kuya pamba pairidzwa mbira nengoma apo pachiimbwa ndiye rakakonzesa kuti mazino emwana akaruma mumwe atange kuguruka atange kubva pamwe chete nokubuda ropa. Mukoma KB zviri kwazvisi kuvanzika mwana achiitira yatonzi akakuruma ironda irori rinofanira kuti rironda irori ridzokere kwarakarumwa ende mashoko aitaurwa ainzi ahasi mazino ari ega pane zviripo go back to sender. Saka mwana wokuruma mumwe ndiye akubva mazino pachibuda ropa. Pane here zvamakanzwa kubva kuvabereki vemwana uyu ari kurwara pari zvino ari kuguruka mazinoyo kuti akunzwa sei kuchipatara kwaari? Vabereki vemwana akarumwa vari kutaura mashoko kuti zvese zvatiri kuita isusu tiri kuzama kurapisa mwana wedu nekuti kunyange maronda akewo asati anyatsooma but avaratidza kuti akuita sei ari kupona zvani zvese zvatiri kuita bhozho tiri kuzama kurapisa mwana wedu nekuti mwana wedu uri kumuona akarumwa ende ane maronda hona zvese zvatiri kuita isusu inyaya yekurapisa chi mwana. Shukurawo ndiri kuti zvese zvamuri kuona tichiita inyaya yekurapisa mwana wedu kuti apore kurumwa kwakaita maronda. Ndichemuhararisi. Hey 4 minutes to 11 ndopafika nthawe pari manje muri kuti kudiniko chevana vekurumana icho uye pachasvika pari zvino right. Vabereki vari kushedzera kuti kana mwana wedu akangoshaya chete tiri kutora kamutumbi tomuendesa kuvabereki vemwana wokumborumwa uye Agama 1 Scotland FC 2 kuwadzana idzuro Cape United 2 Mozi FC 2 kurufaro Ngezi Platinum Neteo 1 kubaobab 1-1 Hard Rock 0 Highlanders 1 kuchawanda ZPC Kariba New FC Platinum 1 Manika Diamonds ne FC Hunters kusakubva 1-1 Chicken Inn 1 Simba Bora New kuBabafield Stadium Triangle United papodzekana Bulawayo Chiefs 2-2 kuGibo Cape United iri pamusoro pelog 12 games 26 points. Number 2 Hard Rock 12 games 24 points. 3 Ngezi Platinum Stars 12 games 22 points. 4 Scotland 12 games 21 points. 5 Simba Bora 12 games 19 points. Dynamos iri pa number 9 11 games 17 points. 10 Iboso 12 games 17 points. Musakangana kuti Zimbabwe Football Association ZIFA yakazivisa kamazita evatambi vakashevedzwa kuti vapinde kamukembe votanga kuita gadziriro dzemitambo yeUnity
Cup Tournament ichatambirwa ku London, United Kingdom kubva musi wa 26 kusvika musi wa 30 May 2026. Right, apo Zimbabwe ichatambaka nenyika dzinoti idzo Nigeria, Jamaica pamwecheteka neIndia. Ndoka mamiriro azvakaita. Paita munango pantedwe baba Isabel. Hello National FM. Halo. Makadi baba mamukase mukasora saiko. Ndinofara kuti muri wapenyu. Tiri kutaura nani ari kupi? Muri kutaura nanonzi Mudarama Ndebvu Godzi Magome. Pamatapi hapo. Parise. Tibatsire tinzwe Magome Mudarama Ndebvu. Parise go boshas. Aiwa boso kuti. Baba Isabel zese. Eka. Beja mukati. Beja ngapinde mukati akuna kuvundisa udama yakasika pabosini hiyo. Mosho yake ndei. Kuti anga nemari apakadaro baba patomboite. Yoti ada yakabizina matapi bana bataito kugara tato mtu wakuru batai munhu aende panoziya. Muchimubata Gweja uyu munenge muchimubata nemhosva yei? Mapepa ake anovhurwa zvese anobatsirwa nyaya yake iyo yese inobatwa pano. Ndokuhamirira wakomanewo mweya wasingapfeke uniform wewe. Right. Ndokuonekwa akamirira ikoko. Ipapa ndinozwa kuti kamusiya muwako akanaka iwe hapana pezerwa basa rake rese. Aiwa tinotenda vari kuzvinzwa mapurisa. Rega ndimbomutse vari amai wangu nyakubereka maishamiso varipo patsvadza zvavo apo. Uzoti hawabve panhu penyu vanambokati kwati kwaizwa kuti mwana wanenge aripo. Le mudzimai wangu andibikira mai Molini, wana wangu anoti Molini, Modesta, Moffat, Morris, Molan naMoriel. Right. Le mhuri yeshe kwa Magome handingaidomine mazana kuti kana mabhazi 5 anozara. Makawanda. Wakawandisa wana Mudarama Ndebvu wari wepe miliyoni unongosvika kana zvokuma 100. Yes. Tiriadzana madzimai haiwa titaureba. Aiwa tinotenda tinodzisira mbiri kuna Nyadenga. Mainosa pajangwesa apo ndo vanaziva naAlex Gweja aitimwe nharo ega ega. Right. Aiwa netimu yese chimuti aiwa bozve kuti lakedi. Maita basa tinotenda. Motivational quote of the day. Mafarira vida ra chikungu tiri kumapasuwa kana atiwo mapedze aliko kakubhikita kwa mashoko alikuti ukasaya dhora kubulikiza kana kutaika kwarene ndinkhoza kukuwawa mazi ukalipasa kumuntu anenge alibe pakupata Anita anenge wamutambisa kamashereni yarawanda kubulikiza na basa rimwero rachapata. Ibzi bzingorataka kuti unifunikana kufundira kubaso papabodzi kana kupasa anango anitandazika. Ukasaya dhora kubulikiza kana kutaika kwarene bzinikhoza kukuwawa mazi ukalipasa kumuntu anenge alibe pakupata unita nenge wamutambisa mashereni yarawanda kubulikiza na basa rarinipata. Ibzi bzinirataka kuti unifunikana kufundira kubaso pabodzi kana kupasa anango anenge achitandazika. Losing a single dollar to nothing may be a great loss to you, but if you give a single dollar to someone to be his, that dollar may be as wealth as $1,000, for you have given it to someone with great wishes, and it means you must learn to secure things and give. Losing a single dollar to nothing may be a great loss to you, but if you give a single dollar to someone to be his, that dollar may be as wealth as $1,000, for you have given it to someone with great wishes, and it means you must learn to secure things and give. Ukashaya dhora rimwe kubudikidzaka nokungorasika zvinogonaka kukurwadza, asi kana ukapa dhora rimwe kune mumwe munhu kuti rive rake zvakangofananawo nemadhora akawanda aunenge wapa mumwe munhu mune zvakanaka. Uye zvinongoreva kuti muupenyu dzidza kuchengetedza zvinhu pamwe chete nokubatsira kune vamwe vanenge vasina. Ukashaya dhora rimwe kubudikidzaka nokungorasika zvinogona kukurwadza, asi kana ukapa dhora rimwe kune mumwe munhu kuti rive rake zvakangofananawo nemadhora akawanda aunenge wapa mumwe munhu mune zvakanaka. Uye zvinongoreva kuti muupenyu dzidza kuchengetedza zvinhu pamwe nokungopa kune avo vanenge vasina. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kakuna atiwo mapedze
ari kubhikita mashoko mafarera vida yara chikongo paita munango pantedwe. Hello National FM. Marakasei vanhu vaMwari. Tarara mararaseiko. Makazoona zvakaitika murufaro. Kutonedzwa kwachaburuka. Asi kanyemba kuroya itai kushoma ina akanyemba. Kuti tinazodyiwa ende pisi chiri pamusoro pelogu nemapoints akati wandei. Hazvina basa izvo makadhirowa zvenyu asi muri panzvimbo yakaoma. Asi kakepsi hombe kanyemba. Aiwa handisi kuramba. Amapfuma vahombe, nechiwa chiragi muhombe, vanhu vese agere vahombe. Aiwa hakepsi nezvinhu zvayo. Aiwa handisi kuramba makenosa. Aiwa hakepsi nezvinhu zvayo kana mazogara musaienzanise netimatimbu tisina basa isu pamuseri namukomategi. Vese zvimwe zvandakana basa nazvo ndandingoziva ndichoti pamusoro pelogo. Kuti ndokwatasvikere nhai mainosa. Ndikoko nekuti munoziva kuti pandakaona dzine 10 men 2 ngende nguva diki ndikati kanyemba anoroerera akadai mainosa nhasi muri kudyiwa. Asi ndima katangwa. Ndikepisa katanga kugowesa. Isi akatanga kugowesa. Ikazogowesa 2. Ikazotsasarika kepsi kuti idhirowese. Isi takatozotarika mineti yekupedzese. Maidzinzwa nyaya dzatsudzurwa naBhozho mainosa. Ndarwadziwa nechekwasabhuku chandingokumbira ndechekuti vanhu ava ngavaende kumutemo. Mutemo ndiwo unotonga vanhu haikona kuti kuitira sabhuku. Sabhuku womunhu akafanana nesu. Saka vedu pamberi nekuenda kumapurisa zvokuti muchagara semunharaunda munogona kuuya kuno kwadhango isi tokupaiwo pamberi 1 here koko pane kuti mwana unyarara nechirwere chisingapere icho. Saka vabereki voenda kumapurisa kunoripota. Kumapurisa chaiko kwete zvekwana mambo kana kwana sabhuku zvekutongana zvekudzivana kuti hanzi hauna fetiraiza izvo yeti. Kumapurisa ndokwakapitana nevanhu ava. Nekuti mwana uyu akatombunyikidzwa ndechirwere chaakapiwa ndecheupenyu, chirwere chepabonde hachirapike chinonetsa. Anofanira kutokurumbidza kuti atonorapwa. Ende mwana mudiki pomuhani haisi ma14 years here. Ndizvozvo. Akakanganisa mwana mai ava pasinawo ende pasine madzimai ese anodaro kumbunikidza vanhu. Ivo masabhuku itai rudo nevakadzi wenyu kwete kupedzera nguva kubatira zvenyika. Vakadzi vanoda rudo, mukadzi anoda kudiwa. Kuti sabhuku havasi kupa mudzimai ravhu. Havasi kupa ravhu, ngavaone zvinoita sabhuku kodzwa vakagara-gara vakatendera vanodzoka mumba mavo kuna amai fungai. Bye bye. Bye yode mukomborerwe. Tinotenda. Makenosa. Ina sindavaona maya vakatezeka. Mainosa. Pana baba namai Musona. Vari pabhangeti. Baba Musona vaitombodhiraivha matrucks. Hanzi musi vakairova truck. Yes. Kuti azviite. Ndofana kutomboenda chete kwadhango sikunotsvaga kuti amakenosa. Kuda kungoona kuti munhu akaita sei. Yes. Mushure mokuwanzwa pachimuti paNational FM. Makenosa. Vachada kukubatai munobatika sei kuti vasvitse nyaya pachimuti. Ichokwadi murezi marukani mukasekwa mutungamire Solani chimuti akabata Lokadia Madondo pamwe chena Elias Arumando wamukasekwa chimuti wakabata ndinozviziva wamukasekwa Tinashe Gotera Constable Forish Constable Gwena chimuti wakabata Morris Piri paparushidzira kuti papa chinoya apa wamukasekwa Cosmos Pakamoto pamwe chena Dhokodha Mimba Yebere chimuti makabata ndinozviziva wamukasekwa Idi Zimbabwe Gumbeti kwa Bulawayo Beta Nziri pamukana Butsu Cecilia Banda pamukana Butsu pamwe chena Chief NSC Chigodora chimuti wakabata kuti kwanza ndichisiye lesi wakabata chimuti Witness Gezani aripo panonzi pawa Jesse Farm painzi pasairo pakaroya apa kwanza ndakachibata chimuti vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe andikangano tarisai akabata chimuti tarisai ndimambeva akabata chimuti kuti dze vamukaseko zvenyu ndiri kuziva muri kufamba nacho vanoda kundibata munondibata panhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa sa Cosmasi Fakamoto kamoto po rikiti vo paita munango pantedwe. Hello National FM. Wekedi na Bhozho. Ndida kuzvichenesa handizviri nini kutaurwa. Kuisa ndisunge namba sati tineshosadari. Vanhu vangonzo gweja zvikanzi ndi Alec Gweja repa Cranbourne. Aiwa uno ndi
Karongeka haziwe kukorokoza ba. Uyo umwe wangu yandinyadzisa anofana kutosungwa uyo. Mhosva yake ndei? Ane mhosva 1 yokupinza nyaya kupinza mwana panyaya isiri yake 1. Okay. 2 kukidhinepa. 3 kusiya mudhamba pachechi dhambi nyika iyoyo. Pasina chechi mwana yaita sei. Kukwadza mwana wachibvutidzana akubuda ropa mhuno kudena akarwadziwa mwana. Saka dzese idzodzo imhosva dzinagweja. Imhosva dzinagweja. Inini somutongo wangu munhai ndachida kumupa 60 years saka ndamubvisira 10 yokuti mwana akazowa nepari mupenyu. Nai Gweja. Yes. Inga Bhaibheri rinoti ndicharova vana nekuda kwezvivi madzibaba avo. Dzokuretizve. Ndicharova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Ndikuzvinzwa. Mwana haana kupfira chivi chaama here? Aiwa, ndo panga muchitaura peye kuti ko munhu kana tadanana nomunhu wangu ko mwana anopinda papi. Alright. Mwana anopinda papi. Right? Harizika zvokuti kwanzi zvinoteera ropa zvokuti anzi munhu kana mudzinza mune urwere hwakati hunoteera izvozvo kwete. Kwete zvakatosiyana. Okay. Zvakakanganisa mapurisa gate this ngaabatwe Gweja. Ngaabatwe Gweja. Ende kana dziri dzemari kana muchidanana mune matanho amunotora nditi. Vogarisana pasi ndehama yemudzimai kana kutenzesana mapurisa kuti no uyu munhu akatora mari yangu yakati zvovanoumboo chaiwo. Monyorerana pasi kuti modzoserana sei? Chete. Ndizvozvo chaizvo. Kwete zvaakaita izvo zvokuti achamainira goridhe rake muchikurubi. Ndiwo maachanga achimainira achiedzesera kutora foshora achidai ari imomo. So zvichita dhiraivha uchida aiedzesera kudhiraivha gonyeti uyo. Pane atotumira meseji panapa anonzi Misa aripo haapo. Hanzi kidnapping Gweja ngaapiwe rumu yake mujeri institute yake vese nemukadzi waSabhuku ngavaende mukati kuti hanzi ngavaende mukati vaguta panze ndinonzi Misa aripo hapo. Okay, umwe nomwe anosunga ari kwake. Alright. Ona network yacho Gweja, sorry. Ziva manga mava panhamba? Ndava panhamba. Zinoti kudini? 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa Cosmasi fakamoto kamoto po rikiti boo. Washington Marimira aka Bozhongora na Kanyemba Bonzo tigumane kamangwana hoza Friday hoza weekend hoza mpela viki numba yemuonekedzano momento ya brillianto.